ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori. Kazwai muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita zuva ranhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, kusangana kwatiri kuita pachirongwa chenyu Another Level. Like I told you, tinoramba tichikwira manera zuva nezuva, tichikwira tichienda kumusoro ikoko. Vamwe ndio vaiti Neshamba wakunyanya kuwandira kumucheka weretso, hausi kumbotipawo kuneve machechi. Aiwa, nhasi ndauya nawo vechechi, ndina baba handida kutaura zita asi ndoda kuti tange taimba kana uri upenyu panyika pano. Nevane njere vanopira kuna Mwari, mararamiro acho ava kutonetsa, isu zvataziva tongonamata kuna Mwari. Wabvonya rakanda ndakukubheka kai ndaona kuti ndinoita discord ndikaimba. Hongu muri Zimbabwe tina baba Mahendere, ndowatinoda kuti timbotaura nawo zuva ranhasi, timbokurukura munyaya dzezvemhanzi, tinzwe kuti vakazvifambisa sei, vanozvifambisa sei, vari kubva kupi, vari kuenda kupi. Asi ndisati ndabva pano, ndisati ndakupai mukana wekuti munge muchitaura muri mega, imimi pachenyu munorova mainstruments here? Ndinoridza mainstruments akawanda. Chandisingagoni chichi saxophone chaicha ndozikana, but I can play drum, I can play guitar, I can play keyboards. Just like me. Wonderful. Sengwadze said, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Hallelujah, hallelujah. Torubita Jehovah nerudi ngwane ngoma isu. Torubita Jehovah nerudi ngwane ngoma. Sing. Hallelujah, hallelujah. Well, Amos Mahendere, I can say he's a very handsome man who is sitting right in front of you. Born on the 1st of February 1976. That's long back. And I did my primary level, my primary schooling Chinemberi School, Range Tongwisa, from grade 1 to grade 7. Then I proceeded to my ordinary level at Seketua High, again Range Tongwisa, Form 1 to Form 4. I didn't manage to proceed to A level, well, because I didn't come with all the subjects that I was expecting. And I had only 4 subjects, so I had to supplement to have the other 2. Now, I'm still in Chitungwisa, and I'm now Father Amos Mahendere. So, the Amos Mahendere aripana. Yeah. Mune mutupo handiti? Tupo uripo unorema pasi rese. Wokuti even Mwari pache zvakakatoudawo shumba. Ndasangana nehama yangu pano. That's great. Yes. Takuda kunzwa nhoroondo yenyu Shumba, kubva zvamatanga emimi mimhanzi, makaitanga rini, zvaita sei? Music to me is an inborn thing. It's a gift from God. Kutanga kwandikati ndakatanga kuimba, I cannot really remember, because I remember kuti ti vana vadiki taitoimba as a family, tichitoita anonzi ma items ku church. We used to go to AFM church. Those were, I think, 80s. My 80s, I remember 1988. Yes, we used to go to AFM church. Mama wangu na baba wangu, I know I cherish them, you know. Vaidana na zvekuti waiti dzimwe nguva takavarerwa wainzwa vachiimba vari tu.
vachidairana. So takazopedzisa takutosevana, we joined the quartet takuimba nababa namai. So that's when we started singing. That was my 89 90s 90 89 tatakutemba as a family quartet. I've got a very interesting picture when I think I was 7 years, I think. Yeah, I think 7, and my elder brother was there, and my sister yangu, and Mishek, the one who's playing for Joyous Celebration in South Africa, was just I think 3 years. And Michael, Minister Michael, church. I don't know what picture you are, and we were already singing that time. So we started singing long back, Kudara. Then in 1992, I finished my ordinary level, and I was already singing ne my brothers angu. Takumbo try zvedu tega kuti can we do zvimwe my brothers. Tangatine katsika kake kuti vasikana taiona vachingoti vakangoti samuke vatorwa pasi varorwa vaenda kudzimba dzavo, vakangoti kure varorwa pasi vaenda kudzimba dzavo. Then I said, no guys, let's not involve our sisters with this thing, let's sing as brothers. So ndikubatei muromo ipapo. Musati maronga kuti makusinga as brothers, toda kumbotanga tanzwa nemhuri yenyu yoyi, Mahendere Brothers. Tingade kuti tanga tanzwa kuti mhuri yamakazvarwa muri hangani, kubva kuvasikana vacho kusvika kuvakomana. Right. Our first born announce Akim Mahendere. He was born 1973. Then he Koya Amos Mahendere. I was born 1976. Koya anonzi Naomi Mahendere. She was born 1978. Kubva kwazoita anonzi Mishek. Mishek was born 1980. Then Michael was born 1983. Then Koya last born in Babidan's Opa. Kwaibva kwauya Koya anzi Ruth. Yeah, she passed away. She passed away because yamsikana wakupedzisira anzi Opa ariko ndiye last born. Opa wazvinzwa. Yeah, ndazvinzwa. Ndada kuti muri Zimbabwe mva mazuva kuti Opa ndinaye pano, ndinaye chera. Wonderful, wonderful. Yes. So ndo family yedu yatakaberekwa tiri, and one girl passed away. Saka 37 tasa 36 now. Baba na mai, they were all born Malawi. So they came to Zimbabwe, like mama wakayana wabereki vavo vachingo migrate from Malawi vari vadiki. Then my father came again vachitsvaga basa kunoku. Saka inoza mabranda ya vaitsvagana kukama kuti ukatongoona kuMalawi ndiye ato hama yako. Saka paukama ipapo ndipo vakabva varorana vematongo. So inini I'm an alien. Tested we are aliens. We were born in Zimbabwe, but both of our parents are from Malawi. Muri Zimbabwe muri kuzvinzwa. Ndofunga patakaburitsa vaimbi recently pakabuda nyaya yekuti muZimbabwe hamuna vaimbi vemo. Muri kuinzwa kandau iri kutaurwa namukoma panapa. Ndaitonzwa zita rekuti Mahendere ndikati maybe ndo ma-indigenous Zimbabweans. Manje muri kuwanzwa zvavari kutaura. Zvazvaita manje ndichibvunza sekuru Mahendere Nhoroondo kuti zita renyu mimi kuti Mahendere rinorevei rakabvepi. Vakati ivo sekuru vavo vainzi Chemwari handiti. Saka ndobva vazoita mwana wavenzi ainzi Chemwahendele. Chemwahendele. Saka pakuzotora zvitupa munomu varungu venguva dziya vaitoresa zvitupa nevanasenza mumakanzurumu, akasanzwisisa kuti wati kudii, ainyora zvahadi zvaanzwa ipapo. Vakandonzi Chemwahendele. Saka Chemwahendele inoedza kunyora, uno Chemwahendele inonetsa, ndobva angoti Mahendere. So we became Mahendere. You know, many people were given names by those Rhodesians because vaisanzwa the pronunciation of our vernacular language. Saka we are Chemwahendele. Mahendere yakazongoiswawo nemumu wakangoiswa Mahendere. Ndo yatakungoshandisa very unfortunately. Right. Yeah. Right, tadzoka matanga chikwata chenyu zviya. Yes, yes. Chikwata ndobva chatanga, ndobva ndati ngatiimbei sema brothers. And then vanhu vanga vachiri vadiki, like Mishek and Michael kakari kadiki diki. Myself and my brother tisata kura. Baba vangu inini history yavo manje vakura ka
vaifarira zvemagitari. Vakatombouridzana Zex Manatsa. Yes, akudhara vaigara vachiti shamwari yavo yanga iri Zex Manatsa ndaraunda yavo. Saka vaiita zvemagitari. Saka pavakaona taakuimba, mubereki wekuti aiziva mafambiro echipo chemusic vaichivaluata zvakanyanya, vamwe vachiti urombe. Then vakoma vamai vangu inini, I remember pane mumwe akatomboya kuna mai yangu akati uta vana vaite marombe ava, why are you leaving vana vako vachiita zvechirombe zvemagitari? Ndobva vatonetsana namai vangu. When my father heard that, he had to sacrifice to buy a box guitar for us, because vainzwisisa kuti no, zvine direction. Then he taught me to play the guitar. I started playing the guitar, chidzidza. He wasn't that very good, but vane chords ejeza vaidza kudhara. Then I started playing those chords. Mishek, who is playing guitar for Joyous and Worship House in South Africa now, akangoberekwa nechipo chacho. Ndopakatora gitari achitona makods ataibata aya, with very little fingers he started to strum makods. Ndobva takutoimprovisa kutorecognize new chords akutoridza. Then we made him our first guitarist kuti aridze tichiimba. So as young as he was, he started playing guitar. I have a footage achitoimba akatsika chidhina, so ari mudiki when Michael, I think Michael was now 6 years that time. Mishek achidza guitar. So topataka kuimba as Mahendere Brothers. Myself, and my brothers, we started singing as Mahendere Brothers when we started ministering in church services. Takuimba my church. Then we were recognized by Pastor Titus Mrefu, who was the youth leader of AFM Church those days. Then he said, no, out muridze ku conference kurufaro, but chitanga ine kunonzi kutaita kusangana kunonzi ku Bromley. Then it was a quarter meeting youth conference. He invited us on stage and he said, I have got brothers who are anointed, I want you to listen to them. Then takaenda pa stage, Mishek played the guitar and we started singing. From that time we became popular, because at that conference pakapaine vanhu vaipfuura even 30,000. So from that conference people spreaded the rumors, vakomana vanoimba ivavo. That's when we were connected to other big musicians vakutitsvaga kuti tiridze tizorekoda. Muri ipapo Mukoma, tingade kunzwisa zvakare kuti sei imi makazoti makuda kuimba nziyo dzechitendero muchisiya dzimwe dzese dziriko? Zvazvinoita marererwo emunhu ne direction alipowa navabereki vake zvinongozongoramba zviri muropa remunhu. My father and my mother pavakatendeuka, when they gave their lives to Jesus, vakatendeukira to a Pentecostal church, AFM. Not necessarily meaning kuti ndokwataka kwavakagara vachingonamata vari. My father is a Muslim. My mother also, babavo was a Muslim. So taitombopfeka mikanju, titoenda ku Muslim church. Then they decided to migrate from Muslim church to Pentecostal church. Ndobva vaenda ku AFM. Saka handizive zvavaiona kwavakakura kumashure uko. Saka vakaramba vachitorovedzera kuti kana muchida kuita chinhu chese ngoti Jesu Jesu, kana muchida kuita zvinhu zvipi ngoti Mwari Mwari, kana makuda kuimba sing for God. Saka ivo pavaiimba avaimba dzimwe nziyo, vaingoimba nziyo dzingorumbidza Mwari, Saka isu takatanga kuvadaira kuti tingorumbidza Mwari, ndobva zvatopinda matiri zvokuti kuti ndichiimba imwewo tune yekuti kana baby wangu chichichi zvanga zvakutori kure zvatangoona Mwari Jesu Jesu mukati, and ndobva zvatova matiri, ndobva tangodecide kutongoimba gospel. Ndako a gospel musician, handitokwanise kuimba dzimwe nziyo, ndogona kuimba gospel music. Wopimba nemukomana kuti zvinonda vekurorwa kuvadukwa nokutiza iwe seko, pane mweya uri kukonzeresa, mweya yetina yakaipa, like father like son. Saka ndezvemumhuri izvi. Ndechemhuri chaicho zvekuti I can tell you kuti most people they don't know. I was actually reading some comments by Facebook when I released my song
my new video inonzi Shalom. The 2000s, the 2000 ones, abafana vakaberekwa 2000, they don't really know about us because we are too old for them. So there were some other young guys who were saying, who is this man? Where is he coming from? Why is he singing now, Mayendele? From where? We know Michael. And I laughed because they know this yesterday boy, you know. And one lady said, what are you talking about? Do you know Michael was mentored and was taught singing with these guys? And I forget about it, man. We don't know him. How can you teach Michael? Michael is an artist. They don't know. They don't know. So I forgive them. But it's all because I last recorded music in 2007. Then I left recordings. I was busy working something else. You know, I joined another organization somewhere working for something else. Then Michael was busy recording his worship music, and I pushed the music. I recorded. I actually marketed Makana Kajes. Zimbabweans, they can actually testify for me. I used to move around Zimbabwe distributing that song, and I distributed more than 15,000 copies in Zimbabwe of Makana Kajes. And these young boys, they don't know that I marketed him. So still I forgive them. Now I'm back with my music, my brothers' music. We recorded and we released some singles. I released a single named Serendipity. It's actually trending on Facebook, and I released Shalom just now. It's also trending on Facebook. I'm about to release an album with 8 tracks as Father Mayendele, just to showcase that no, it's still there, and I'm still a legend, and I'm still composing music. Murikuzvinzwa muri yeZimbabwe, hakuna imwe channel inokwanisa kukupa latest news dzezviri kuitika munyika. Mazvinzwa album riri kutopfungaira utsi richiri muoven. Rakuda kuibva zvekuti tatopakura dzimwe dzacho 6 kwangosara 2 dzacho mabhonzo akukwata manje tetakwaisa madomasta akwachekera twaisa onyenja aubva abuda. Aiwa, zvinofadza. Muchitanga imimi kuti makurekodha music, first song yamakatanga imimi kuburitsa ndeipi, uyezve pamasongs amakazoburitsa mashure ndeipi yakaita mukurumbira kudarika mamwe ese? Right, our first recording takarekodha isusu a 6-track cassette. Mazuva eko akuine chanzi macassette so yakanga ine masong 6 sharp pen kuti uitenderedza. So yes. Then we released a 6-track yakaita masongs akafanana yainzi Simba raMwari. Iyoyo pane song yainzi Pasi Rashata. Ndio ndakatanga kuita video, that was 1995. Chitakabuda pa ZTV. Yakangobuda nokutonga kusoita. Yainzi nyika ino yapinduka yatonanga kumawere yamirira kuparadzwa iwe chitiza neupenyu wako 1995 pandakarelease that song takabva tangotanga nokugamuchirwa zvakanaka ndobva yatanga kutohita yakarira zvakanaka stereki. Then 1998 ndobva tareleasa imwe album yakanga ine also 8 tracks yakabva yaita hit song yekuti kana uri upenyu hwepanyika pano kune vane njere vanopira kuna Mwari mararamiro acho ava kutonetsa isu zvataziva tongonamata kuna Mwari. Iyoyo ndobva ndaita video. So at that time gospel music in Zimbabwe was something very reserved. Waifana kuti wachimba gospel music ufana kwakazvibata, wakayatsopfeka bhachi rako wakavhara, kana kuti dzimai wakaisa dress akasvika wakayatsopfeka heti, wakazvityora usingatambe wakadzikama. Then to me I read the Bible. Then I came across the scripture where David akatambira Mwari svikira madzimai akagumbuka akapopota anzi paaitamba pai the inside line negovernment yaipesuka ichishama. So kune munhu wamambo ka achaibvumidzwa izvozvo kuti mambo ufana kwakazvibata.
ndikati kana mambo akatadza kuzvibata wafunga kurumbidza Mwari akatamba zvekudaro izvozvo ko why isusu tichizvityore munyatsopora munyatsodzikama muchechi. Ndikaona kuti it was a religion chinhu chekuti vanhu vakada Mwari ndobva vaisa mitemo yavo yokunamata nayo Mwari ivo isiri mitemo yaMwari. Ndobva ndati I'm going to break it. So baba kana uri upenyu panyika ndobva ndayatsosonesa mabhachi edu akareba aisvika uku so because kumuslim church kwataenda. I remember ndakambotenga jacket rakadaro chinzi akapfeka mahendere. Yeah, rakaita mbiri jacket iro ndobva ndamasonesa ari ready vakomana vangu vese. We used to sing nema cousin brothers edu because amai vangu inini kufamily kwavo vakaberekwa vari 13 of which vasikana vangu vakomana vakatucheta ngosara vasikana saka vanin'ina nevakoma mai vangu vakaine vane vana vakomana vakawanda. So as my cousins vese vakauya kuband saka ndo brotherhood wangoripo iwowo chaiwo vese vandavasonera sera mabhachi matsvuku vataisa choreograph tikati ngatambe so chispina tabva tajamba baba tajamba maspika ndobva video yabuda upenyu panyika. Zvikanzi ndochii mugospel music ichi. I remember I always say it because ndikanyarara vanhu vanozoti havazoziva kwatiri kuenda. Pane mukomana uyu is my friend. I mention his name because he's my friend. Jonathan Mbiriamveka. He was the chief editor ku Herald newspaper. Ndobva nyora newspaper mangwana acho yabuda pa ZTV. Zvikanzi Amos Maendere brought dead dancing in gospel. Ndobva ndaenda ku Herald ndikati kuyo kunyora sezvanzi hakuna kutambira Mwari kwakadai. Because we didn't know and they didn't know, So Zimbabwe and the world, I want you to know that in Zimbabwe you seeing people jumping muchechi nema gospel music kujamba zvakatanga na Father Maendere. I became a victim of that. Zvikanzi Maendere atwisira kutamba kwakashata muchechi. Ndakashingirira ndikati zvina basa. Video mvarararira yaita hit kupera kwegore. It was the first gospel video to get an award on ZTV, best video award since independence. Yo ndo hakuna mwe gospel artist akatora futhi that award. If you check record there's a TV9 like now. Ndobva ndachova na 99 ndakabudisa rimwe album arinawetsera zvakanaka because marketing company yedu hatina kunyatsowirirana saka vakabva varigarira harina kunyatsofamba zvakanaka. 2003 ndobva ta release another one yakaita hit song yekuti Jehovah ndiye mufudzi wangu wo hapana chandinoshayiwa anondivatisa pamafuro manyoro anondisesedza pamvura inondizorodza anondiponesawo mweya wangu anondifambisa panzira dzokururama. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Ndobva ndaita video. Then I did another video. Ndobva ndaenda ku desert. Vandaita video nemabhaji. Vandaita mabhaji angu. Ndobva ndapinda mumadhaka taipfachura madhaka. Takaenda nezvemamota bike. Akwainakidza kuvideo kwachekoko. Ndobva raya pa ZTV. Ndobva yaita hit futi. From that time, vanhu muchechi vanga kujamba maspika. Ndakazoti mwe musindi chibva hangu kwandaibva ndikaona church crusade. Vachirova amen hallelujah baba vanhu vachijamba ndikati yes. Zvaita manje. You see, iyoyo again 2003 ndibvaita best video award on ZTV again. And that time kwakusina macategories ekuti segment ndeyema gospel artist ndeyema secular artist. Ipapo pandakatora 98 2003 there was a guy ainzi Tongai Moyo aigadzira mavideo ainzi kuona kuchena. Leonard Shakata was also mumuresi iyoyo ndotaura vanhu vaihita nemavideos. Tongai Moyo, Leonard Shakata nemainzi Tendai Parutsa ukiimba sweet temptations you are my sweet akagadzirawo chekuti character akagadzirawo mavideo. Ndobva ndavakunda futi takasangana kudaro. Character yembwana Prince Tendai
vakomana tai yeah ndobva ndatora best video award in 2006 iyo yanga ize TV futi gospel ipapa hapana mwe gospel tisatora futi that award that was 2003 2006 ndobva ndapiwa an inspiration. I had a dream, you know, witnessing my body yabuda mbody mangu, so just ndaiona ndobva ndanati no I have to put it in a song. Ndobva ndara song yenzi mabasa enyama. Mabasa enyama anooneka pakuzvikudza pakuda zvinonyadzisa nekunamata zvifananidzo. So I had to visit vakomana vekuDoves ndobva ndavapa concept yangu ndikati I got this initiative ndoda kugadzira video rakadai soda kutsanangura zvakati but mimiwo muri vefuneral ningi ndoda kuti mundibatsire zvakati no we can sponsor you. Ndobva wandisponsor neCascade. I will never stray. I will never stray. No. I said not to fear. I will never stray. I will never stray. No. I said not to fear. This is my year. Vatatsvaga nzvimbo yavatitsvagira vatachera guva ndobva ndafa vandaiswa mubox vandabva ndanovigwa vandamuka spirit yangu. So the video was very creative. Ndo rakabva ratora nama award yamuri kunaina apeyo. That was 2006 ndatora that award again. Then 2007 I went to SA. Then ndabva ndakugara nevainzi Prophet Cobus van Rensburg. Then ndobva ndakuminister ndiri ikoko. I took my band ikoko, my brothers, ndobva taminister again, and we were given that Indigenous Life Act award. It was an outstanding award again. Angori my awards. Ndobva ndadzoka kunoku. I performed the Zim Praise, you know, a collaboration with Zim Praise. Ndobva ndapiwa mwe award futi best stage iyo yakapwanywa nevana. Then ndobva ndaita another act awards akawanda akapwanya. I think about 4 of them. So ndo rwendo rwangu rwandafamba mu gospel music until now. My album andaita ndoda tomboverenga nchazi my projects andaita akawandisa because I was now working as a producer behind the scenes ndichifeature ndichibatsira. Saka I did a lot of work in the music industry. Izvezvi matitaura kuti pane dziri muoven imboti paimbichana kana kutombotirwera acapella version ye1 song yacho iri muoven. Dziri muoven idzidzi dzine inspiration ye shoko raMwari. By the way, Father Amos Minded, right now I'm actually studying theology with Power and Glory School of Ministries. Ndikuita chifundisi. So I'll be graduating for December. So you are all welcome ku party kwacho. So Mwari vakandizarurira something about zvikutinetsa zvatinoswera chiti tanetswa nemweya wengozi. All that we talk about mweya wengozi, vamwe vanoti hakuna mweya wengozi, vamwe vanoti uriko. But chokwadi chiti chacho ndechekuti mweya wengozi uriko. But mweya wedemoni, idemoni rinonzi ngozi. Kwarakatangira mukandipa makutondipa platform yekuti akutoparidza sermon ndotaura zvaro kwarakabva nezvariri kuita. So Mwari vakandipa a revelation about that spirit. Ndobva vanotaura vati hakuna mhuri isina ngozi. And ndo handati chokwadi nyangwe ndichinamata. Vamwe vanoti haunamata kana uchidaro. Demoni rinonzi ngozi rakabata mafamilies ese because background kwatakabva uko handizive kwakabva sekuru wangu inini. Matateguru wangu akawandisa kubva pacreation yaMwari vachisika Adam. Background yemasekuru wangu handizive. Hakuna mhuri isina kumbopondwa munhu. Ichokwadi. But chaikonza kuti vanhu vaponde munhu chi. Zvakatanga naCain achiuraya Abel. Satani, demoni rakasenzeswa naSatani kupinda muna Cain kuti auraye Abel. Ndo unonzi mweya wengozi iwoyo. Ndo pakabva watangira demoni iroro mweya wengozi nanhasi uripo. Because kubvira pakasikwa Satani nemadhimoni ake kusvika nhasi Mwari haasati aparadza madhimoni waya, haasati amasunga, haasati adestroy devil. Saka ngozi iriko
we have to be careful of that spirit. Saka inonzi familiar spirit, simply meaning kuti the spirit which knows, mweya unoziva. Saka mweya uyo manje unoziva baba vangu, sekuru vacho, natete. Zvakaitika mashure kwese unodi unoziva nekuti waivepo vachikura vachiberekwa vana. Saka the only way out is to chase it away, because we're given the power of the name of Jesus. Kuti nezita raJesu neropa raJesu iri, iwewe mweya wangu zichisiyana neni, kumura ubve unoramba uriko, because whoever is not believing kuti zita raJesu rinodzinga unoramba uriko, but iwewe individual you can chase it away. So I did a song. I had a dream ndichiimba this song. I know this song is used by the umsindo. Is it correct? When vanhu vachita noise vachifara ndopa vanoshandisa that song. Inonzi intoenzayo siyaizonda. Ndanda kutoridza song yacho. Saka I was like saying, zvakawanda zvakaitika makare kare ini ndisipo. Madzitateguru edu akabata zvakaipa zvinonyangadza. Vakatatamura mhosva dzakasvibisa mazita edzinza rose. Nasi uno vana votambura nekuda kwezvakaipa mweya wengozi. Manje ndazvibata ndaziziva kuti tiri kuchema zvichikonzerwa neiko. Kune mafamiliar spirits mweya yemadhimoni anoziva zvekare kare. Ini ndaramba familiar spirits leave me alone. Intoyenzayo siyaizonda madhimoni, intoyenzayo siyaizonda, intoyenzayo siyaizonda. Ndikudzinga mweya yetsvina ini. Ndabva ndatoona vari pastage vachiita zvinhu zvavo chaizvo. Yes. So yakutoibva zokuti I'm expecting kuti even pa gallery rakuitwa rema-unsanctions autoitsika autoirovera pasi autoiti vanhu vainzwe. So kana uri munhu asingade zvemweya yetsvina iwewo, itomeka sure kuudza kuti iwe Satani zvauri kuita izvi zvinazvo kuda handizvide, ramba iwe pachezvako. So this is the song, and I have another one. Again, I'm against demons. The second one, iyoyo ndeye kutongodzinga all demons away. Saka since pasina time hapo mutazenzwa kana yabuda. Aiwa, tinotenda zvikuru. Nderipi shoko ramungade kusira kumafans enyu ese ari muZimbabwe nenyika dzakatitenderedza? Right, to my fans here in Zimbabwe, ndingangoti rambai makanditsigira saFather Maendere. Father Maendere avana kupera. Father Maendere had only paved a way for my siblings to showcase and to rise, because they are all talented as well. So I am still available, ndiripo, and Father Maendere is still composing music. Father Maendere is still very energetic. Father Maendere is now 45 years old, but when I go on stage, it goes down to 18. I'll be a teenager. So Father Maendere is very alive, is available. Right, mukana unotaka kumbopa mama. Oh wow, look at this car. It's Father Maendere. Wow. Can we have a lift, sir? This is marvelous, ladies. Hello, ladies. Where are you going, ladies? Church. Where's church? Time. I wonder, guys. Anyway, let's go. April 24 April tikachata musi wa 9 December 11 December 1999. Makaita musi wa 19 April birthday rangu. Ndakaroora musi wa 24 April. Anduza. 24 April ndipandakabvisa maromba kwenyuko. Ndachata newe musi wa 11 December 1999. Mama. Makanyasororwa bobo. Aiwa ndakabvisirwa. Aiwa ndakarorwa zvakanaka. Aiwa tinotenda. Kwamuri ndingangoda hedu kuti mungotitsanangura mbichana makasangana kupi rini zvaita sei ndobva zvazoita sei. Wow. Tatidetsei baba. Aiwa isusu eda tinombosangana kure takasanganawo
murodhi imomo baba vaidhiraivha makombi madhezi achona iwayo ndopatakasangana nababa murodhi. masirira kaipapa tombonzwa nhau yemakombi apa maiwindi kaimi 96 ndakatanga kudhiraivha makombi ndina umwe mukoma wangu so vakanga atenga kombi saka ndobva handiti pamunisho tishande tese ndobva handitoresa license then ndatanga kudhiraivha makombi pese padaita mahitsi pese paipai ndandidhiraivha kombi keni ndaitodhiraivha kombi ndaitomika pamushikashika chitoda zati asara wadade apa saka ndakavaona ndichibva kwamachipisa uko ndikabva ndavaona kamira namai avo ndikati kabeba akadirukana ndobva ndapisa kombi ndikati pindai munokwana zvika namai acho aiwa takawanda ndikati aiwa vanogara apapa havabhadhare ndobva vapinda mukombi ndo sezvineivo vaenda kukanzuru kwavaenda tasvika paringi pamakoni paipai panogumira kombi vaburuka vese vaenda momuzi vasiya mapepa kumbabva kutuma musikana dzokera umaondora chii mapepa musikana ari kuenda kati kweutase watodzoka kanzi aiwa ndakutomhanya dakombi kutobuda izvoso ndasiya mapepa chichiandiende tobuda achatomira ndakutobuda achatakura abva apinda mota funga ndipamba ndichitakura vanhuka indarova mota achadaidzira vanhu kuchichikuitika uyo bvarasomira parodika tora mapepa tidzokere unonzi ndopa chakatangira zve kahistiri munoera chii mama wamutupu wangu ndinoera mara fana mampala. Okay. Ndezvipi zvamungangoda kutitaura muchidimu pamusoro pebasa rababa takatarisa nenhau dzemimhanzi? Aiwa, ini nangu ndingataure ndichiti ndinokurudzira basa rababa because basa rababa ndo pakabva mari yakadini yakandirora ndakabvisirwa kuti ndizonziwo maendere kuda kwebasa rababa. Saka ndinokurudzira zvakanyanyisa ende ndinovatsikira baba pabasa ravo. Hamusati mambofunga kuti mumbotsikisa muri pamwe chete nababa? Aiwa, takambozvifunga hedu manje tichatsikisa hedu tiri pamwe chete. Ndinongovafichawo zvangu pamavideos ndinobuda pano neapo asi kuficha tichagadzirisa ipapo. Tinotenda zvikuru. Mavanzwa ndimai maendere vatanga tiri kukurukura navo, asi maybe musati mabva mama, ndikapi kamboka baba kamunoti aka ndo kamboka munoti mukanzwa munonyatsonzwa kufara kudarika tumwe twese? Song ya baba pane latest iripo intoenzayo neshalom inondikomborera song iyoyo inonditira zvakanaka. Asi ndingafare zvikuru mukamboimba muri pamwe chete so izvo zvandisi kuda mozachi vandiite zvipo zvakasiyana. Inini ukaona munhu achiimba anotaurisa indotaurisa ava vataurisa izvi manje aiwa ndoziva kuti social media yakamira kuti mai avo yakaita madiscoti aimbomira izvozvo next time vajamuka. Aiwa, tinokuregererai. Asi chinongondishamisa kwamuri baba maendere ndechekuti kana munhu wakatombodhiraivha kombi pane kamwe kakarekta so kaunopfeka so even madhiraivhiro aunoita mota, even mumatauriro aunoita, but imba hamuna kudaro sei? ndozi ndati marererwo evanhu anosiyana. Shoko zvanoti munhu rovedzera vana vako zvakanaka zvokurumbidza Mwari kuti mangwana vanokura vangori izvozvo. Baba vangu inini vanga vari strict. Ndaiti ndikata musikanzwa vaindorova newaya chaichaiya kuti uda kuita sei iwe rodo ngine waya. Saka ndakakura ndichitya shamu. Undaza ndikaita fani ndorwa neshamu. Saka kuchechi taienda kusunday school, kuchechi taiparidzirwa unzi munhu anofana kutaura zvakanaka, munhu unofana kuzvidzora, unofana kuti saka all that zvakangonzongondipinda plus semunhu anogara achingoida zvekurumbidza ake character yangu ndinotitenda Mwari. Imagine dai ndanga ndisinganamate ndichibatwa nekaikaika mhinoka vanotaura mazita ndizi mazita acho akawanda ndichibatwa ndatotoyatoya pamwe dai ndori kujeri because one ndiri munhu anofarira sport ye-weightlifting. There's a time yandakatomboita Mr. Chitungwiza ndiri so muscular zvokuti ndaisumudza my last ndairova bench
ne 430 kgs. That was so heavy. So zvizvo chibhakera ndaigona kuchita any minute. But unoba chikosidzora kuti no asizvo zvandakasikirwa naMwari. Inini I am here to worship and to praise. Saka ndinongonidzoredza kuti ndisaite zvamukutaura izvozvo ishoko raMwari. Ndakatoona the best ndakadaira calling yaMwari yacho. So I'm learning the word and I will make sure that whatever I will do the ministry kuparidza kuimba kusondeita ndozvita chaizvo with pure knowledge. Hongu muri Zimbabwe yakwana nguva iya chikamu chiya chatinowana mibvunzo kubva kwamuri mafans eDrumas Media uyezve muri mafans ava mahendere. Tiri kuda kuti tinzwe mibvunzo yenyu yamuri kuda kuvabvunza. Ndatanga nachairman hanzi baba mahendere muchazoita regroup here seMahendere Brothers nana Michael. Iye Michael achiridza madrums sezvaaita kare. Right, this is a very good question, Mr. Drew. The problem is there, and my answer is because when Michael used to play drums, he was young and he was under my guidance. Angari mudiki ndishimtrainer anditika we're singing as brothers and vanga vari vana vadiki vandaitorera. Now vakura and they have their own families. Mishek is now based in SA. He is playing with another band there. Michael is playing on his own with his group because I allowed him in 2007 when I shifted to work with another organization, and I said, go on, record your worship music. And music, so it is not going to happen. We regroup as Mahendere Brothers, but we might just do 1 or 2 songs for you as brothers. We pray today Mishek ambo time because he has been in South Africa for some time now. I think since mabvunza izvozvo because machikumbira we are going to see kuti toita sei tombokupai a single or 2 songs as Mahendere Brothers. Anzi zvido zvenyu kunyanya. Panapa ndawana mubvunzo uri kubva kune anonzi Bothwell Mulambo ari kunyanga. Hanzi, who are the original members of the group? Ndofunga ipapo papindurwa. Vakatenga sei chikwata uye zita iri ndiani akazovapa? Mabhachi vakawanepi? Zvapindurwa zvemabhachi kapo. Music yavo is Mahendere Brothers. Who was the composer? Baba vavo vaive nechekuita here muband. Mhuri dzavo dzinoitawo music here. Besides music, what else do you do, Baba Mahendere? Right, your questions are so many, but I'm ready to answer them. Zita rekuti Mahendere itori surname yandabotaura nezvayo pai. Then baba vedu, my father, vaiva mutsigiri weMahendere Brothers, and he was my best friend. I could share any story with him. Saka pese pataita music maiona vari paside pangu. Vaitsigira chaizvo kuti vanotsigira vana vavo kuti vaimbe. Music yeMahendere Brothers, yes, yamakanzwa. Amos Mahendere was the composer. Then vapana vangu as a family taita arrange the music toridza se family. I don't know pano mubvunzo asina kupindura futhi. Pane ya baba maitaura. Ya baba ndaitaura baba vaigara vari shamwari zvavaita muband vaitsigira, saka he was my friend. Ndosaka vaigara vaineso. Then mabhachi kuti akabvepi, I remember wabvunza mabhachi aya and that my father and my mother, they were born Muslims. Sama Muslim anopfeka inonzi mikanju, magauni anosvika kuzasuku. Saka I used to admire that. Saka uza culture yako ungaisiye kuti topfeka so. Ndosaka ndakazongoita iri a designed way, iri ari mabhachi andikastyra but akadi akareba. Saka mabhachi aya yaingo representa culture yaanodana namusa wangu kuti they are Muslims. Aha. Panapa tine mubvunzo wabva kuna Modius Dewa. Hanzi ichokwadi here kuti Amos Mahendere akamboshanda ku Radio 4. I don't know how true this is. Amos Mahendere andinamboshanda ku Radio 4. Asi ndakashanda ku ZTV. Ndakamboita presenter pa Prime Gospel Show ku ZTV. ZBC for 2 years. I was a presenter and I presented ngomskana inzi Emily na Puwa Idzuda.
those days ndo mazuva andakashandawo kuZBC TV. Oh, my days are the late Zuda. Yes. He was still the producer. Psalmody and Prime Gospel Show ZTV. And he actually invited me to be a presenter of another program, a gospel. Yes. Ndikuedza kuti samwe mubvunzo hanzi koimimi sevanhu vesvondo yabva kuna King D hanzi ko back to sender munotiwo nayo guys. Handingadeni hondo nozondikunda asi ndoda kungozwawo kuti munotiwo kudini nawe back to sender. Right, ukaona munhu achiita kuti uzive kuti muvengi wako muri pabattle, life yatikurarama inoyi titongori pahondo naSatani. Wona iwewe muvengi ari kubva kuyo uri muuto uri musoja akabata pfuti obva akuridzira bara robva rakupotsa rorova padombo nki, iwewe unoramba kwamutarisa here achiuya kuzokubaya, iwe wakabata pfuti unoridza pfuti wakananga musoro wake chaiwo kuti chi dzorera kuti muvengi ako afe. Saka ukaona munhu akushinhira aenda kun'anga kunotumudza mamhepo, kunotaura, kunotuma madhimoni mwetsvina kuti iuye kuupenyu hwako, kuti iuye kuvana vako vatambure vatadze kugona chikoro, back to sender baba inobvumidzwa. Nokuti Bible shoko raMwari ukariverenga rinoti usarega muroyi ari mupenyu achirarama. Usarega muroyi achirarama, nokuti uyu munhu ari kukuroya kawo. Saka kana atuma mhepo dzakaipa iwomva kuti in the name of Jesus back to sender. Mweya yetsvina inanorova munhu akutuma, so hapana chakaipa. You are correct munhu waMwari, back to sender. Mavanzwa kababa maendere hanzi Bolato ne back to sender. Chivi kuchivi. Muri Zimbabwe ndofunga ndiyo mibvunzo yatawana yenge iri mishoma yenge sina kunyanya kuwanda hayo. Ndinovimba mafadzwa zvikuru nechirongwa chatakupai zuva ranhasi. Manzwa vataura kuti vane handsome. Ndofunga you are seeing two handsome guys here. I'm blushing. By the way, handsome inoonekwa nemuridzi. Yes, baba ufana kuti ukaenda pamira so ubva wati I'm wonderfully and fearfully made. Ufana kuzvifila, Mwari anofara nazvo. Yeah. Mwari, thank you God. Created me wonderful. Ndaona chera vari kuita thumbs up pandati ndine handsome. Amen. Angari mafaro edu muri Zimbabwe kutandara nemizuva ranhasi. Ngatisangana izvakare mune zvimwe zvirongwa. Tando ari kuisa kafinga kake kudaiwo amenoti afoma political party here kana kuti ane zvimwe zvaari kureva. Ngatisangana izvakare mune zvimwe zvirongwa zvakasiyana zvatinokupai. Drumas Media, taking you to another level.